Adalah Saturday. Wakati was working, why don't go to Aquan? And then I used to get an opportunity. Very much was a mental item. I don't forget a new boy, you want to go in. Mutasa. Kana takapiwa land nemunhu akaita sei akashira then wana wemufi wana wemufi wakuti aiwa ibvai ipapo baba wedu haana kupa ichi land asi pakabuda affidavit yaitaura kuti mari yakatodii vanhu vakapana mari ende vamwe vari kutoramba nenyaya yemari iyo vanotozviziva kuti mari yakadii wakadya asi vauda kuteka advantage yekuti uyu akamboita nguva asiripo pachii asi takazozwa kuti imimi wana makazi kana chakaza chanaka ndimi manga muripo panzvimbo ipapo muchipashanda panzvimbo ipapo kusvikira uyu azotanga kuda kuya kuisa fenzi chazotanga hondo kuiswa kwemapuwe efenzi andi ndizvo saka chandandi kudai nini ndechekuti mbuya doti musunge mutitaure zvamuoziva nezvestate because chandakaona ndechekuti zvakaita autora icho ndakazvitaura ndozvidzokorerafa kuti ndakaona paine mbavha mbiri asi dziri mbavha mbiri pane imwe yakazogona kubira imwe nekamwe katechnical aspect ukuti uyu Fortisolo nyaya yake yakazomunetsa inyaya yekuti akaenda kosairisa pepa kubi kumapurisa ndovarati affidavit yacho iyoyo andisi yanga yakazonyorwazve neblack pen asi pakanyorwa neblue pen yanga inotaura kuti pabhadharwa $450 pa550 pasara chii $150. Saka 150 yapakabhadharwa yakabva yaenda konyorwa futi pakati pemitsara iri pakati nebhopeni reblack kuti tonderai balance page $150 asi affidavit yanyorwa iri kunzi ai tonderai chakuti anditi has received $450 from Fortisolo for the purchase of 6 hectares of land in batches of 2 hectares ndizvoka right saka zvadaro ndipo ndakabva ndati ndiri kuona umbavha anditi asi umwe akutadza kupruva umbavha wechi umwe ndosaka ndakati chiuyai tione kuti mutipuruvire kuti pakati pevanhu vairi apa mbavha chaiyo ndiyai kuti nyaya ifambe zvakadii. Saka chinditaura yembuya zvamunoziva matora ose atiti ndafunga kuti makwinzwa bhazi kana makwinzwa bhazi hamuna kwinzwa bhazi kuya kondinyembera makwinzwa bhazi kuya konditaura chokwadi ndino ndiri kuita umbo hwabasa mumenyi wangu Fortisolo ndine mai chanaka kana kuzoiti chanaka ndakaenda ndakazwa kuti pane nzvimbo tete ndakaona kuti mai wavo taita tete angati tete wedu uri kuti une aparutengesa ngenyaya dzechikoro ndobva ndakwira ndikati ai unde mailini ndiri kuda ndikati munin'ina wangu urudi kuti pamina wakaura munin'ina wangu anga ari kuda ndikati zvakanaka ngauye kubva auya
baba mnene aibvazi nditeteyo inini handimpiba handitombiriba mari pasina tondibo tondere pasina imwe chende imopangidziwe ngozopangidziwa stendi mwauya nemari akati zvakanaka babuni ubvadzo kwa mutare kubva aenda kotengesa motika yake anga asinawo mari vatengesa motika yake kubva adzoka futi sonzo racho aibva auya ndikazi inini ndauya kazi achidzika imoba mopangidziwe ngemuzukuru wangu musikana uriapa chenda imopangidziwe kumunda kwacho tobva tadzika aibva atifambisa iye musikana wamboenda apa muchizoenda apa mozoguma pakati kati zvakanaka muzukuru wangu tatiri kutofara saka ngatititandira kugadheni kuti atitori kumunda kwacho chaiko saka chiuya tikutambidze mari baba munini wanga auya nemari yake 450 ndiye anga auya kubva kwauri 450 kubva apa iye muzukuru wangu akatone zambia rake zvaakaita zvezvo kubva aisungira pai pasambia kubva aenda musenatori baba munini akazofona kuti ini ndazopa futi tondi mari iyi yanga yasara iye tondocho ndiye ndazopa futi mari iye uyu mhe acho anga achiri ndipo abvati kuti munofanira kudini pasenza here kwabva tatotema kwatombori mangu madimangu ndopedza bva tazoita maswero tizoti tazogara vari kwatova ne3 years kana 4 years toona masoko acho achaperi ndobva tapadini havo kuti inini minda yanguna awari kwakwesha isiri kwatabvuma kana kuti tamba ndikotisa katosiyana kubva ndatoparikira pautogara baba munini kubva ari mozambiki kuzouya waakuchida kufambira neyacho ndipo yakuchinekari asi mari takadini hedu takapfira patiri vanhu vangani 6 kuti inini nemurume wangu uyu nemukadzi wake uyu natondi wake uri wangani wariwo waibva taita futi tikapanaa zvakanaka asi wakuti mari hakuna asi wakati hopeni sasignature yako signature yako kana passport yako sasa hivi zipe passport kwa ajili ya za signature ya polisi kwa ajili sign up kwa ajili ya signature chini signature chini Did you after here? Sign up there.
Tonde. Mani Tonde. Mantindo, Irava, significa Irava e isso não fala. O passport, nem Irava não bateu. Cada coisa. Sabe internet expert. Assim, de mais aí. De mais aí. Eu vou falar. That's what I'm saying now. Somebody. I don't want to do it. Put on board the does it. So, Ramazada, do Sorambo. Which is you as is already Zorafana. Is you on a purpose? Is literally a Pacina. Is Ipana Emma, did I get the Ichirabe tea rubber? Do I get it? You don't is what don't Bruna Emiro. What emu? Did I get the tea? Yes, I can check up, but I got a what is what are it? You have a emu rappers, but emu for another. Ah, you are at least what you do. Say another Labazzo. He said, like, then, as an Alice, would you? We have one Alice. Well, Alice, we have not or maybe didn't go on. Never grass. Wait,
I'm not saying. I don't know. It's okay. It's okay. What I wanted to prove. Mire. Muruti na wala mwamba au makasungira mapaisa Andina kukuona. Sasa baba yule paka kutenga wakati tena. Mai wako. Dimai. Dimai babanga sofa. Dimai. Dia na Anga dimai. Wewe sema ina baba. Sasa akaita dili dia. Dimai. Imi mamsi. Tondo gospel. Don't see. Hiyo gospel. Sasa dili sisi. I'm sorry, the number was na basira na hiyo afodso ndine everything kana vile tu hizo mno Mimi mwenyewe msio mpaka msinde Dari mimi ndio vuga zamu kuti makapewa munda imini tisipo isusu wanachoka matinza. Boundary renyu munozoziya sekuti apa kana isusu tinoziya sekuti makapewa munda hapa kusvika apa. Izo zvedu waida kuvhunza. Because munhu aifanira kaisukudza ndimai wangu. Hawana kubuza. Ignorance. Kana utaura nenyaya yeboundary uri kuacknowledge kuti vanhu vakapiwa chii. Kana urikubvunza boundary it means kuti uri kuacknowledge kuti vanhu vakapiwa asi chausiziva ndepo vari kutangira chakameti ipapa vandisukuramba iye mabvunzira ndamita ndaiti kana makapiwa munda handina pakatangira argument ndipo kuti wakauya kwatini wakati munda ndakapiwa namai wenyu ndikati zvakanaka kana makapiwa munda namai haisi problem ende henyu kumunda kana makapiwa iso but wakazoti wati gare vauya futi zvikanzi handina kuiswa masabhuku iwe ndio unofanira kuendesa ndikati kana makapiwa imimi inini ndochifanira kuisa masabhuku sisi. So the issue now is not about kupiwa kumunda. The issue ilipo ndeyekupiwa munhu. According to what you are saying, you are not disputing kupiwa kwemunhu munhu, but chauri kudisputa kuti ufacilitate kuiswa mubhuku. Ndinozoita dispute ndakati chizi ndakandiripo. I was available. Chinhu chakaita uripo. No, ini ndozvakuta as long as you are acknowledging kuti mai wenyu ndiye akazviita. It means you no longer have control over that. Kana mangu acknowledge kuti ndimai akazviita, it means kuti hamusina control over. Mai wacho ainani umbo hwake ndeupi mai wacho ainani? No, apa pasina usanuzwa. It was not the duty ya Fordson. Saka weya kutsvaga mawitness for that thing. Angari suppose kudaidza kuti wanongo zvakafunga ndimai wenyu. So how blame Fordson nekuti atanga tisipo. Maybe time yacho yakaitira tikanoti tsvage time yakaitira chinhu chiyonga uri kupi. Ndari ku South Africa. Saka you wanted to come as a witness from South Africa. Handisi witness, ndiri kutazi ndiri witness, handinda ndiri witness. Ndozvandinotaura kuti handisi witness.
izvo manje we can't say zvautaura zviri wrong kana zvautaura zviri wrong because it's your word against his word. Saka munda ndio wangozi neno kuti munda ndio munda wako you are a beneficiary. Tonde the fact yekuti hausi kuziva what happened hazvikupi entitlement munda because iwe mundu wanga wagara usiri wako. And the one advantage part of this thing ndeuti sabhuku wakasumuka musunwa patafudza sabhuku wakati munda ngewedzinza sabhuku papasina sabhuku waripo bambo wakerendebzewa asi statement yawakati munda ndewechii wakati munda ndewechii saka kana iri mhuri kai so it means he is also out. Wani chikuita nemunda iyo ndiani imhuri yenyu iwo hawasina chikuita nemunda iyo. Saka whatever decision imunda iyo haichabvi kunewe mhuri bayamubva kwamuri because ndimi mabeneficiary eestate yakabva inagara. Handiti mari ndiyo ruzivi yakati pamwe mari yakazonzi inini ndini ndakapiwa neuyu mai wacho wanga wari mai wanga wariko zvokuti ivi mubate mari kana mai anga ari kurwara kavatanga achembera kana kuti asikuda nenyaya yekutrust izvozvo we cannot rule that one out. That is depends isusu what we want to establish ownership yeland chimotengesa makuta yawedi investors wedi that thinker uchaprova this thinker we can't prove that chokwadi ndiyano tikaziyana ndandinothingire pasi kuwakuromba ndirakunyeka pamberi pamari chaiko mari akinopila wapa iyeune kucho tiri kumunda tese iwe kubva kwamutari taura chokwadi mwana taura chokwadi kana iye uda kuramba kurambake ngaiteiye uri mudenga kana kubvira kusuka mari akakushaka zambia mai wake angakukwata andipokani ndipope musikana iwe woti mheyotanga kuita mhechanga mubana akatizirei kufundazvo atakambira kumunda wakatangura munda pamberi pamari chaipo idi wangu wega inini sikara ndikuita pabenotimatisana ndiri namba 4 kubva pane first board kuzotera Steven kuzotera ini kuzotera Siskana kuzotera 29 nhau iripo yemunda kutaura chokwadi pamberi pamwari vaFordson baba vakandifonera inini vachiti tete ndiri kukumbirawo kuti ndipinde mubhuku ndikati munogopinda mubhuku inini ndiri shirikadzi pandiri panapa ndakafirwa nemurume ndine vana vangu vandiinavo ndiri kutoshaya pekugara kutaura kudai imimi moti ndokuendesai kubhuku zvakambofamba sei ava vanotaura kuti kwazi inini ndakatengeserwa namai wenyu ndikati wazai kana makatengeserwa namai wenyu makadiniwo kuuya nebepa rakuti tanyorerana naGrace Maditsa apa kuti Grace Manamike ndozita ramai vangu madiri kuuya nepepa rakanyoreranwa kuti ndatengeserwa munda nhasi dheti rakati mobva mati taonawo zveshuwa proof kuti zveshuwa makatengeserwa munda nani namai wedu mobva mapanana mari zveshuwa isusu tichizozivawo vana vacho mauyawo nebepa rakanyorwa vaFordson hawana kudaro wakati tete ndiri kukumbira wataura ine hanzvadzi yenyu kuti inini ndikwanise kunyorwa mubhuku asi chakandishamisa vaFordson wakazofona wachiti musasanetseke henyu nekundiendesa mubhuku ndakatopedza zvese hamene zvawakaita nasabhuku kwesha namambo naishe sama ndinokumbirawo muteerere audio vaFordson ndo matauriro avakaita sekuru wangu
Ndandoda kutaura nenhau yasekuru avo. Munda wekutaura akautema ndiani? Kutema Kuclear. hauna kuclear. Munda wedu wakazara miti kutaura kudai pari nhasi. Chero paine vanoda nhasi chaiye kuti nguva dzimwe tisati tatomboenda kumba handei nawo vanoona kuti munda wedu wakamira sei. Hauna kuclear. Munda wedu wakamira wakangodaro. Imi musataure nyaya yekuti hamusina zvekugara. That's not the issue. The issue yestake is kuti munhu akapiwa here zviri pachena. Kana akapiwa munhu akapiwa. Zvekuti imi nhasi makushaya kugara ipoor planning on your side, not kuti munhu abenefita. Because chiripo chekuti kana ini alright. Ini ndamubvunza a very simple question. Imi mbuya mati makaparima magwere mukarima madini? Ndakarima magwere kwemakore 4. Ndichirima mambambaira ndipanyatse kuibva. Chobva ndazoibva ndarima magwere. Ndibva ndaisa tubhizi twangu tobva ndaisa nebhizi. Ndizoisa futi nyimo. Ndaanda kundoti hangu twekundodini. Ngokuti ndine kuminda kwangu. Kwakuruti paro panake kwabubamini. Wari uri mhanda iri. Uyu ndaangu yanga asikagaripo. Uye taigara naye nemukomana ndiwo wakandotambira mari kuramba hawo asi pari kuzotambira pachena. Mukatarisa nyaya ine nyaya yambuya mukuru zvine masimilarities. Mbuya mukuru wazomira munomu zvinezvi aega kana mukutondera mbuya mukuru munomu akaine vana wake mukomana nemusikana wachipenga kutoita kunge wacharowa vanhu panzava. Nyaya yazonatsa kusvika payanga yakusvika zvokuti munhu wakuzi chikibhadhara mari yangu wana wakadhisapia. Asi wana ndiwo wangoroti maitora chii mari. Saka isusu ngatitarise situation yekuti mai asisitoripoba ende totaura nezva 2018 aifanira kumangara kubva 2018 kusvika 2010 aifanira kuotaura kuti panomurendi yangu Because in 2009, because I'm trying to move next year. Yes, I should get back to that. 2009, imi mamnok na mongosika. Wana imi mesa mamnok na mongosika. That's what you're telling me. One. And in 2009, kusika izoshi, it's how many years? That's 17 years. Lazishuba ndauti ndikasire ndaututsira futi nyaya yevanhu vekwagoda kuti tinoenda tinoziva zvinhu zvinoitwa nevanhu. Kune kunhu kwaipemba nemadhimeni handiti kutorine kuti munhu aenze unobva apa weisvika vanhu vaka vari kudhuze kwekuti vanoziva kuti kwese uguka kunopekwa nemadhimeni automatically akati nzvimbo iyoyo ndeyani ndeyangu. Challenges akawanda yatinoendera uku ndeye vanhu vanenge vanochiti mutunhu wacho wese wawangu because chii inini ndiri kwekupedzisa madhumeni aya aitaura kuti pakati hakurini kwakati kwakadai hakusina. But isi tinobvunza kuti musha wamai wakatengesa uri papi? Musha wenyini mutondo uri papi? Uri kumusoro kwakwesha kudhuze nekwasabhuko. Hakuna minde. Kune minde. Uku minde kwakagadzirwa minde nemadhumeni. Uku kwene dzimba uku kune minde yatairima. Kwakaiswa nemadhumeni. Kune makondomiti. Kune makondomiti. Saka zvese kubva pachitengeswa ndimai. Kunotengeswa. Kumbira one mweya waMwari. Regai nditaure ndinototaura vakatarisa vangu ndinototaura bhozi nditi tinotumwako saka toti dzimwe dzacho dzitoperere kunoku bhozi munotishungurudza taenda uko imimika mururamba kuti mai akatengesa asi pakarimwa namai avo for 4 years hamuna uripota. Mai waitotaura kuti pane munhu ari kurenda wakataura izvo Pane munhu ari kurenda waitaura kutaura kuti munhu ari kurenda waitaura kuti pane munhu ari kurenda umunda izvozvo vese waitaura kuti akuna ndosakati why asina kuzotaura kuti ndakapa uyu Fordson kana ndakapa Chanaka why asi kurenda aitaura kuti zviurenda chidotora chokwadi
hatingazizo zvakafanana hakuna kuenda kana chakamene zvakafanana apa dhuzi takapia Kawan cakap ni, ini juga ada tempat ni. Saya apa nak pun. Kau apa baca nak anda kamu nak munda. Auto di munda. Auto misal mobil dulu nak pergi mati cang. Saya nak apa apa suruh fambasi itu. Saya nak apa mana muru sama ada sendiri yang depan. Kayak itu pakal sama kumana itu auto tema kita yang kau sanjir. Dekat kami kita yang kau sanjir aku tema. Ayah pasti orang sejanak. Orang buat janak. Iwandate iko kongo alimbuya chanaka na seku chanaka pakuna ite mukasanya umuntu iko kongo renga iwanda kuza soko papa makati mu renda asina asima kuti ngipenyi lifamba sepi juda sinambuya chanaka sachanaka ne makema katamu mekuti kurenda ndomo makakwanda akwana kwapindwa nambuya sachanaka ne makema katamu mekuti kurenda Because such a amount of end up this much as it is, Kapatim Gipin. You from Bassam Murin. My doing tell a chocolate was younger nearly 2010 or 2009. Pinaquacho. So, come with the Papa. As imagine. I don't know. The guys come on, very careful. They how you structure your shape, my statement, they change. Saka ukananga kurenda. And anga urenda kuva kuna meko. Then how did the photos come? How did the photos come in? Because I'm very officially don't go official but then tell us how did the photos come? Are you saying what's another way what you are telling me? You are telling me in the link kuti wanambuya ndio wakaita deal ya kutengeza land isiri yao kuna funzo. I'm sure this. Mambo Awarti bali nini ka? Dosa tuweza kutibona kama ndio kuti ma statements mamwe mutaura ano vati divert shi ano divert focus party history Deba wasichana kama ndio bachini samadi baba takatengeza mazo wake 2009 jazvina ndaona kuti makutogadzisa senyaya pasachana akaramba kati chi jurenda akawanza chi bafore zvinhu kumashure zvandikuedza kutaura baba wedu kuti ndisara pawana zvokuti sara pawana mai guru akakusuma here kuti ndinowanondaisa mumunda mirai sei asina kutaura asi mimo hamazozvipa simba rekubvunza wakaiswa namai guru musina kusuma zvanandisina kusumawa wamaifanira kutanga kobvunza ndiani ndimai guru mai guru ndakambvunza but chii anandoresa pachena anokuda pachena ana kuti dzokorai vazoona anandokuda pachena mai no, it's very simple, Bambo. Mauya Bambo, Dimi Sarapawana. Sarapawana, Mona Munda, Kutema, Purima, and Mukazi wetu omazi mshashikita besida wana. Hakuta only. And you don't even bother kwenda kufunza chini. Mukazi wetu. Means why? You go straight to see kumunda. Moska mo vunza kumunda wandomutsa kuti sei tikurenda. Muri ndiswana na maikuru. Asi mimi baba amuna kuti sei amuna kuti imi mochisumu kama ndibva kumunda kuenda kumba wovunza maikuru wandomutsa kuti sei maikuru vati pamusasa pamunondo pachi pamusiki. Imi how do you take with that answer? Ndima tava bigoti maikuru anokuda pacheni.
Wanakuda pachena machokwadi. Ndosaka ndati izvo asina kubuda pachena. Imimi makakonkluda kuti chii. Maikuru anobuda pachena mamubvunza maikuru ndimi baba. Maikuru mamubvunza anobuda pachena. What was your conclusion? Ndio pandaka kuti pakataurenda handisi mazwa iya mane amashoko nesoko. Bari pakati soko nesoko pandaka zona akupinza futi ngekoma kuti ateme ndio pandaka kuti aiwa. Amukambi Mungu ta Mungu sinza pana papa. Aiwa. Ndio pakazona mangala kuna pa wafutu na. Is right no. Wakamangala kuna sacha taka ndipo kazona nyaya kuna pa wafutu. Baba futu zinanga zimanje utazo mangala. Ina ndo ziyama yobichi uyawe. Ayo ndo tachoka ndi zakaiti. Kuti angazwa. Bangoli kweli. Saka ndira zvesoko ndi chii. Simple. Apana sauni mposopa nyaya hivi. Ukapinga papa kati. Ana chama baba. Wongo zvinobvuta imimi ngoti ndaka zima mazira kuti munhu atora. Mundi kunza chii. Ndakuna kunza kasi. Kunze. Ndikusauta uko. Kupindira. Ai muchimyara rai. Baba. Waizo mangara kuna baba kuti ndio wawarisa mushairi imurimisa mushairi. Ndati baba chanaka awa. Wakati wa mashughuli matisa wali kundirambidza kudini kuendera mbeni kushanda pana. Izwe bambo. Izwe bambo ndipedza nyaya. Amene kutaura mbanzi ndipedza nyaya. Mazobra. Wakaenda kumangara kune jaya ndiramo. Baba Fordson kuti uyu murume ndiye bvudzi waiti ari kutirambidza kudii kutema apo nekurima kwedu munda. Imimi makambobvunzwa here kuti nhaiwe Fordson uri kuuya kondikonfuranda nenyaya yemunda wangu ndini baba umbori haniwe makakonfuranda here Fordson? Aiwa Shumba, wakoza namba yaona kwa chanaka. Is common sense baba. Common sense zinofana kutaura ebambo kuti munhu tika munhu ari kutema miti apa ati munhu sateme woti no it's okay bambo sandorikanda ndazi ndisateme miti ndi uyu ndidangarembo ati munhu iwe kana kuya kuripota kwandiri zviri kurevei. That person is looking for protection. That person, amungapoti wewe ndachaiwa kwazokuru kuskuru ndoda kumayomba kudaidza mukoma takutaurira mukoma ndiri ndotaura mukoma utanizi ndikutaura mukoma kauti auye achaiwa. Guys, ndigaiti mubatsire ngataura nechokwadi ngataura nechokwadi chamunoziva musaite zvinhu zvakadaro. Izwai pamborait mira mudhara anomuka simbosumuka yakwa Baba best. Why come to Uruta chiko iye asombozi vakutaka kutaurira sabhuku nevamwe vese iye asipo tichitaura nei namaikuru wake iyi tichigadzira zviro zvese akachizouya kopengera inini macho kuti uri kuitei panapa asi wamaikuru wake hamutauri ndo zvandiri kuziva. Ya inini ndoitwa Chiyengwa ndamira padare ramambo Chiyengwa ndoda kutaura chokwadi muri iyi wazukuru vanasoko waita ukava wesoko inini ndichisvika kune murora achiri kurarama akanyatsotaura kuti ndapa wachanaka wakumbira kumborenda inini nemuromo wangu ndikati kune mutemo uri kuzi munhu kana ari kurenda otherwise ukasvika zvoti 5 years or more
musina kurenyiwa kana musina mumisa munhu parizodini panozotaudza ndo pandakazoenda kuona shombo mira 2009 nditapa pakaitwa madhiri avo vakaita 2000 ndo andotaura zvekuti 2009 munda kupiwa kunana Chanaka ndosati kuti 2009 ndo pavakataura masoko ekuti wapa kuti vari hembe muripazva ndinatotaura chokwadi regaindifambi zvautaura zvese zvazvinokuitiranaseiti wai chakakupa simba iwewe yekuti wobvunze mumwe muridzi wemunda kuti uyo munhu ari kuitei munda mako simba rako rangarirei ini handina kumubvunza wati iwewe wakaenda wakanobvunza muroora wangu kuti muroora vanhu vari kuitei muchi muroora akati vakuita sei wati wakumbira kumborenda iwo wabva ipo voenda kunani kuna baba uchinotaurei kuinda nduzwa kuti kune vanhu waakurima kumunda saka iwe uyo ngotaura uyo achidii iwe muridzi wemunda akutaura kuti vanhu vari kurinda munda mako uyo aitaura because ini ndozva kuti uyu ndiye kusiya zvewe kusiya pavana iwe kuzita kuti asara pavana zvokuti vamwe mumwe munhu zvipiketa kunziridza here izvo akasara nemai makamunyenga here makamupinda magumbezi saka ndozvinokuratidza kuti simba rako rinotakira papi zviperera pana ndoenda pamberi ndoenda pamberi kutaura kuti wanga vasinonyatsobvisa patati ndakaenda kunotaura wataurira ava wobva wadii enda mberi ava ndo vakazoita efort ekuniona ava manje Sachanaka tichibvunza manje kuti zvinofamba sei pamunhu iwewe chakakutadzisa because uyu muridzi wemunda muzukuru wako muzukuru wako ati munoona izvozvo chakakutadzisa iwe chakakushaisa simba rekuti ubvunze wabva munda wemuroora chii chekuti wanga kudai third party kuti ikubatsira ndakataitira kuti ndiye baba saka ndiye ndapa masimba acho kuti adini aone basi akusudza kwaba isusu kana tikuya kukoti kunogara ndogara takataura mhaka ini handiri mhano yamukoti munomu aine mweya wekuhwina ini handidi mweya wekuti ndahwina inini munova ndiuti ini ndoda munhu anoya munomu wotaura chokwadi wobatsirika todzoka togara chii zvakanaka noti kuti munoya kobatsira munhu autaura manyepo munoda kumubatsira kuramba muri kuwedzera manyepo hazvimeki chii hazvimeki sei zvine muto westa nguva yadaro yes because really kuti ndione kuti your involvement in this case yekuti makutozvipa simba rekuti muroora ndiani ari mumunda imimi kwenyu vana sekuru yenyu vanobvunza kuti ari mumunda ndiani kwenyu imimi vanouya here vanhu vachikubvunzai vana sekuru yenyu kuti ari mumunda ndiani ini ndakona ndindirete kubvunza ndatiwo kwako iwewe wana sekuru wako vanouya vachikubvunza kuti aisa manyowa munda ndiani hazvisati zvaitika saka kwazvakaitika ndo kwazviripewo simba rekuita zvinhu zvisingaitiki kubva kwako iwe hatisati asangana nekesi yakaita saizvozvo ini ndine 59 hanzi 59 minutes after 10 44 years ago. Sim.
Vakanofunza mamine 42 years. Makapera sandati zvisvo pamakore Mama, imimi time iyo mamugara mumusha here pamuni. ndandimusha Mamumusha. Amuna mwenda kutaundi kose. kutaundi ndakazoenda papai Taundi makaenda. ndakaenda kutaundi ndakaenda 86 86. 86. Watoenda 86 wenda 86. 86 wakaenda kulima. 19 86 wakaenda kulima ngani? It's 90 Wakazwa kule 66 1966 66 86 wakaenda kulima. Isaka 66. imesarira semadonzi padesa It's not about the being with us. We are trying to start with that. School of the kutoka kuti 86 ndoma ndikapedza ndofana kuenda kuharare 86 months of school. form 4 pabaseki Towards our food. So I'm looking for food for $10. What for those in survive? $89 spending 4 years. Up to now. Up to now. Ndinombopinda ndipodzoka pinda zvimbodzoka Abuya. Izini mira. Imi 86 mamu. Muito 6. Não é garoto. Aonde? Kumba kwaonde? Na mai wangu. Mai wangu kusheke yote. 86. Ndakapedza grade 7 87. Ukapedza school 1990. Wakapedza school 90. Wamazopinda 90. After 90. Ndakazomboita course ye-dressmaking kugwiri kwe2 years vandazofana ndikupinda ndikofana. Ndakazoroorwa. Ndakaroorwa pajombo. Ndisana. 96. No, pakashaika murume wangu ndakadzoka ko. Pakashaika 2000. mama wakafa waine vana vangu inini ndandiri kubata. Vakandodzoka ine pamwe asi physical mamusika. Ndakangodzoka mbijana zvezvo zvokuti handina vanoriritira, so ndakabva ndaenda kuzotsvaga mushando. Inini vakafika vakasiya vanhu. Vana venyu vangosvika kumapeto. Ndizvo. Vanhasi muri basa. Aiwa Basa makasiyana. kudhara 2008 ndandiri padhairi paona ndopandanda kushandira.
Ndandiri paholiday pamasiyarini 2008 kupera kwake 2008 iravaka pamaenda kugara andapodzokera kuSouth Africa kusvika rini muSouth Africa 2010 ndakadzoka pamadii ndadzofamba ndakagara muzhisha vange mandandiri kushanda kusvika rini andauya pamba 2014 pandandoziva masvika. So it means the transaction yakaitwa 2009 the transaction yakaitwa 2018 you were not there. So you cannot stand in this spot. Hatuna zvekushandisa maemotions ekuti kana kuti toda kuti let's look at facts. Ini ndatinoda munhu ari kuziva this thing pachakaitika aripo ndiye wandiri kuda, handitoda isympathizer. Zvamaifana kuita sewana wada kubatsirwa, maifana kuuya mambo. Ishu yedu yatina wana baba ndikuti mai wedu akaita zvakaita without our knowledge. No, hapatodi concern hiyo because chinhu chake chaifana kuita chete kuita kutaura chirango chatimba chekuti nzopinda mumba iye aruziva kuti nzoedi. Saka mai wangu kutauraiwo wanangu ndatengesa munda wangu maybe chabaikwanisa kuzonegotiate isaizi yechi yemunda nechipo zvakada kuerenga reason yakapiwa kuti mai watengesi inyaya yachikoro. Pamwe vanhu vacho vakafunda nemari yemunda iwo ndimi vaakupira nhasi kuti munda iwo wakatengesa but ndimi vakafunda nemari ivi bora ivi mari makaenda nayo kuskuru ivi saka pawana ndiye kubhadharira. Ini baba wangu wakashaika 89 ndiri form 3. Saka mira kuba 83 wachibadana. Baba wangu wakashaika 89 pesa ndo waibhadhara mapesa. Baba wabhadhara wapedza chikoro. Ndakagumira form 4 1990 89 wakashaika baba ndo wandakagumisira kubhadharirwa nababa wangu ini. Tonde aigara namukwasha uyu murume wasisi wangu ndo kwaidzi akadzidza kuti ongogara kushurugu ndo kwaakadzidza achibhadharirwa nemurume wasisi first. Tonde akabhariri kushurugu 99. Apa 99. Saka nguva yese mamuda kuti mai ari kuita izvo ari kuita effort yekuti muende kuchikoro nekuita kuti mugare zvakanaka nekuti iye vagare zvakanaka. Maakumaaccusa now what she did kuti mugare zvakanaka zvazvakashata just because mazosvinurawo kana kuti because muda kuti muratidze kuti mai venyu anga asingazivi zvavaita. Pamusoro changa ini ndichibeuka mama wachitotiratidza kuti dhunduru rekutanga iri ndera Steven, rechitui ndera Tondera iyeyu mukomana agirapo. Iri hombe iri akaenda kotorwa futi navaFordson, wakaenda kunopinda mudhunduru hombe iroro zvakare, wakaenda kunocheka vangu vachitaura kuti kwairoona kudi, wakaenda kunoricheka bwanodzikisa kunosvika kumucheto bwatora dhunduru iroro ndo ranga riri dhunduru ramai wedu isusu iroro hombe ravaiti vana vangu mutinori iroro taibudisa ramai wedu asi harisi ruro raakatorwa navaFordson. Wakaenda kunotora dhunduru rakapiwa Tondera naSteven ndo aizvo handizivi kuti wakapiwa vakapiwa namai wedu hatina kuona zvamusingazivi don't waste the time yewanhu uruzwa zvamusingazivi don't waste time yewanhu. Andika ndimi mundipa explanation yekuti Diga irakapiwa Jodi, irakapiwa Peter, irakapiwa Teresa, irakapiwa nani akapiwa nani mama wedu ndo wakati baba wenyu wasati wafa wakati munozowapa minda so wakati
I hate munhu anotaura achishandisa zita remunhu wakashara. asi Let the sleeping boys lie. wakafona kuti tipinze mubhuku anditi zvanzi ndikati inini ndino wana wangu ndinoti mababata zvanzi inini ndino wana wangu ndinokupinza exactly ndopandakabatira kuti pamwe zvastrategic kuti vanhu varealiza kuti mistake dzakaitika in the past isusu hatisina pekuita sei pekugara andika saka takutambwa meri go round No, uyu ataura kuti pakafa murume wake akatakura vana vake ndobva adzoka kumba ndobva asiyira mai wake wana ndobva aenda. Saka now akuda kuti wana wakura wakudawo panoti pani pavo asi pekunongedza padii ndoizwa hazvina basa tosika wati izwa shamwari ukanawo nese tiri panapoda basa redu ndere kuteerera ati first statement yotaura watiwo takati hazvidi because inini nditorinowana watotoshayawo pekuti takwatiseidmuchitengosunga saka wana wako wada kupinda pamatitsa kudii petinini ndinoda pekugara uripinda wana wako pakudii wana wangu because mai wako vaifana kakakupa adendika pawakadzoka chimupenyu kuti mwana wangu zwadzoka akona mhuri yako isalauti apo pakwa orit tonda yakapia pato pako pari potonda ndopakatowana wafuti Steven akashaika pakatowana akashaika ndopakatowa futi pasi ndo rasara iroro rakaenda kogurwa futi namabata ndisu sati ndisuba hapasi kurimwa aba mama saka murudzi hapasi kurimwa aba munda uripo asi hausi kurimwa aba isusu tatakamira wana izwai hapasi kurima zvakanaka noti zviri kutaura kuti tisi tiri pasienza kungotema isusu kuregera kurima ini ndine kumba kwangu wana waripo inini kuzomira kuti wana pane hanzvadzi yangu yakashaika yakasiya wana 3 wakomana munda iwoyo ndokwaingofanira udini futi kuenda yadhi yomurubvunza kuti kune yadhi here kune munda here kuyadhi hakuna yadhi hakuna munda muhondo uriko munda ndiko ikoko kwataitodzika kuenda korima ikoko kwachokumbonaa hakuna munhu kapari zvino hakuna kusina munhu hapana zvwanga aripo wakura wachona waienda kosenzapo You can't be looking for 10 hectares of land when you can't utilize 1 hectare of land that you want. There's land in Ripo, it's not moving. There's no one. Apart from him, there's no one. Kune kumba. Kune kumba. Where is the homestead? And tofa ku homestead, toza kunozi kuchi kumunda. And kumunda ndo kuna Steven nani? Na 29. Ndosanduvuza kuti kumba kunani? kumba izvozvi kune mukomana yanga asingagari kumushapo kutaura chokwadi mukomana aigara kwamutare wakauya 2020 wakauya 2025 aigara kwamutare aiwa kusauti kwakurumboenda saka kumba inini ndine kumba kwangu mukasvika izvozvi zvikumba kwacho kwemuri kubvunza kuti mungabva maonini handikwanisi kuti ndingati uko ndiri korima mukasvika izvozvi pane mabhanana kuyadhi kwawe kwese ikoko ndakawasimira mabhanana iwe awa wabvunzei saka ndatisingazokwanisi kuti ndinodzika futi kumunda Alice waruma kutochera ndebvu uda kusvikepi kuchoitika wakarura ito mukadzi wako ari kumwe saka mukadzi wako ndi anogara kumba newe kusvikira kumba tete achibvombo kwake icho kuchengetera musha ndakanesipo 2025 ndo yandakawa izvo zvizvi ndandatorusa kubva umotondadzoausa uku ndakatokanya zidhi ndakaumusha izvo zvizvi ndichida kuti nditange waka pakaenda wafotisona
Guys, ngataura chokwadi pamberi pamwana. Sure, chokwadi chinotipura. Ngataura chokwadi pamberi pamwana. Munozaruza izvo kunyepera ungwara it's wrong. It's wrong. Kuti munyazi kunditaura kuti alright, can you tell me? Someone told me. Ford zona kamboya sei muzvimbo. Titaurei ngati Ford zone akamboya sei muzvimbo iyi. Ndakatoona kutauni noti kuno handii kutauni ndo kwakauya achiapurosha ini achitaura nhau yake ndikatobvunza kuti kana mundotaura nyaya yenyu kuti makaita zvamakaita namai ndakatoti haisi problem kana mai bhozi anewo maraisi ake samai kana muti makaita zvamakaita its okay saka inokwana papi zvanzi aiwa inini handina kupinzwa bhuku ndo pataka It's okay, zvakaita kana indostanza to me ukaona usina kufadzwa na village yedu unoenda kwaishi bypass the village yedu ukaona headman asina kufadza you also bypass unoenda kwamama ukaona mambo asina kufadza futi you bypass you continue going to kusvika wana chii. So what I'm saying is iwe wakati kana makaita madhini namai I cannot be part of that. But izvozvo hazvichinjisi chi-ownership yechi-event. Land unoramba iri yake. Even iwewo kuti wasaina kana kuti vana kuti hauna kusaina. Asi ichi pacho vanhu ndo chinonzi chii? Iketesi, ndo chiranga. Kuti akaziva kuti pane mukomana wati wakomana chinipinzira pai mubhuku although you were not part of the team. Imi mukara. Ayo ndakarambira because akanyora chipepa ichi ndopandakarambira kuti inini zvichaita sekuti ndinda mupa chilendi because chipepa chakandiratidza kuti kana pototi mimi makapiwa namai vangu ko apa pamakazonyora kuti inini because ndakaverenga chipepa chakazi aitondererai pakazi aitondererai chipepa chakazi aitondererai zvazvese zviramba zviratidza kuti ndini ndakakutengesera munda saka I cannot be part of that ndozvandakamunza ndogara kwakuti ndakamvura into 87 yakanyora aitouya murumei painoti Saka into 87 auya achidii achida kubatsirwa kuti apinde mubhuku pamba aitouya achitotaura nhau yake akakomba nhamba dzako ndiyani akamba nhamba ndizivi kuti nhamba dzangu akazonetika zvinova pamberi pamwari kudai ndizivi kuti nhamba dzangu ndakazo unodii kuti mulungu akahonde kotsvaga N287 nemakuti akaita ndakapurema chakamira inini uyo akatondudza kuti pandakaenda kumusha kwenyu akandudza isere pandakaenda kumusha kwenyu ndakatoudzwa kuti ndondera yarikugadzira mafoni pasiso chemba arikugadzira mafoni pasiso chemba akati ndinomuziya asi ndandisikamuziya asi purpose yekutsvaga yanga imburi yekuda kugadzirwa warati kana yanga iri lendo wakapedzerana aizonditsvaga 2025 kubva pesa paidini nditsvaga what was the purpose yekuti murume yakutsvaga kuda kuisongo azozivene kuti unogadzira mafoni pasiso chembazi nechi angachitsvaga why you in particular ndozvandoti mama handingaiti akashika ndingaziva kuti zvaakaita kumashure ndinganyepa ipopa ndingada kutofundiswa kunyepa nekuti ndikataura kuti zvaakaita gozi handizivi zvaakaita kuzouya kwake kudai kusvika pandiri zvekumashure handingazivi ndinganyepa kupa umboo ndinganyepa nekuti kana mai akazodai nekuda handizizi ndo zvandaida kuziva izvo chinzwa toti mama wako ndiye akati dhiri randiri kuita rawatera randaita nababa tondonofakuzviziva ndosaka wakauya kwaunindozvatifaini kowaye zvekuzonyora kuti inini ndindakamutengesa akataura ine ndiakapa referensi yatonde kuda kune avo saka waye akazonyora kuti ndini ndakamutengesa aiwa zvemama anga apedza zvemama apedza koinini ndopinda pati I cannot be part of that. Kana ndada kuti chokwadi chidei chibude ndokwanisa kana kuita musikazwa this is 2020 Mutare Central I can look for this member in charge and for 2020 ndakatoripota case ndakaripota case iyoyi saka tamutsvaga woita witness yekuti tondirai pakanyorwa that after were you there were not there handiti wakataurira pamberi pedare kuti ndandiri kuharare wakataura ndakafona tondirai wazinharare
Saka it cannot be changed kuti tochinja toti inini ndakandingorwara. Wakazvitaura rega nemuromo wako handisi ndandisipweni. Wakataura rega wakati tondira yanga rwara akati enda. Saka inini ndinokwana papiro nditi wanga wari. Guys, mweza mutamba bati. Azinaonaka. Mweza mutamba nazo. Azinaonaka. Zvimwe zvacho muzvidedzera munyama. Ndikuchangamira. Uruzati amira pacho. Zvimwe zvacho muzvidedzera chi munyama. Munyama cha mupenyu. Ukwaza kushaka kuona zvinhu zvakuda kudai so chiramba. Kudai so chiramba. Dai uchiramba. Ukanganoti pane umwe mweya wawakakanganisira uri kuchema every day. Inini I believe it. Guys, we all make mistakes in life. But when you make a mistake in life, make sure that you correct the mistake. And unofana kuona munhu ari forthcoming kana unoda kumugadzisa mistake yawakaita. Ukaita adamant kuti I'm right, when deep down your heart you know exactly what I'm wrong. Hazvina zvazokubatsira because zvinoita upenyu, every time you see me hana yako inorova. Every time you see me, nyangwe ndiri kumhiri kweroad hana yako inodii inorova, which is an indication yekuti une chinhu chawakaitira munhu iye chisina kufadza Mwari. Chandandi kufunga chaicho zvacho zvokuti guys, mukaenda paground handiti muona zvepaground moita zvamungati the best solution to this thing that will not disadvantage any. We support so that will not disadvantage Fitani. You make a settlement. It was very unfortunate. And this man and then immediately and then must well to was Munab takes a motor. Can you imagine their body Urufu motor or wait a step forward? You wait a step to backward. Then you that step backward. No benefit because of that. As we in real life, as we Tiriwan is and Gati Tiriwan, Twitter Chiwan, it's not to go so because I'm asking myself these questions. Could you know? Can I know you? And it's not society, you don't know it. And then how did this man come into this area? Kuti murumo yanga bva kutali kuvura unonanga ipapo basi wobva atosvika wobva atomoti papangu munhu woita neconfidence yekutenga nemapo kuti chakada kudii kungofenza panhu panoyeza zoti hapasi pani pangu guys mubvunzo tonamba tine chii tine asi chandiri kufunga inini chiripo ngatibatsirane so that we put this case to rest. It's not about kuti ndakangwara ndazomudaisa kahapo because it's not like that. Because upenyu chaiwo zvandiri kutaura ichaizvo this ndio real life. Ine I believe kuti munhu ndikakanganisirana tikatotaurirana zvatopera. And this is what I'm talking about. Nyaya yekusevenza kuti murume akaisa effort akaita sei and it's not easy kuona baba wakuroda kana mai wakuroda achiuya pamberi pedare rineri achishinga kusoya kunyepa kuti I know this thing awariyazvazvoti chinhu chachisii. Because at the end of the day it's not about the numbers that matter, it's about the facts.
that you present to the court. Ndozvinoita. And kakawanda court inendorama ndakataura yakasiyana nekwa Major Street. Major Street anoti ndipe paper, ndipe evidence, ndione mutemo unoti chii. Ini handiti izvo. Ini no. Mutemo wangu inini chiwanhu chana chedu. Chiwanhu chedu pane zvawataura chiri kutii. Chiri kutii. Ende turamba tirongotaura ngatisie nepechi. Because kuziva kuti ndakangona nzokosi chi munana sekuru nevazukuru nechi andikamona. Saka mungauraya here that relationship because of something that you can solve. Zviri amicable. Azviti. Because mwana yaiti we are dealing nema issues evanhu vakadii vakafa. And we are trying kutiti vanhu vakafa ndiwo vane problem. Isusu vapenyu isusu tiri right. And by so doing we are casing ourselves. And because wakafa utoti takaita zvinhu takadii takapedza. Isusu tiri kuti hapana zvamakaita. Angamukona kutora. So the ndikisa yenyu mukobamba ndikubai nguva yekutaura because ndanoda nditopedze chii. Tiri kwa Major Street. Anditi. Major Street arikutaura kuti munhu akaitirana deal nemunhu akadi wakafa hazipo. Saka that deal stands as it is. Ngati kwa Major Street ndo zvazvinotaura. Because at the end of the day munhu ukava chinhu chakaita munda yakapa munhu ndewake. You only become beneficiaries kana afa. But kana achiri mupenyu ndiye anodecide on that thing because ndechani. So we cannot be found tiri munomu tiri kuti zvinhu zvakaita muridzi wechinhu chake handizvo. Pacho vanhu vazvidii. But then I'm saying I'm leaving room. Munozwa wafodera zvakuzva. I'm leaving room. You guys go back to the ground and find a solution to this case. And more that solution until you come back to me. Mawe yako andini montaro tadai. And tesi tadi. Tafara. And then tokoro sekada. Kana tisi na musina kufara. Then I'm forced now to make a judgment. Then whoever niggas know before me judgment, you will let a few upwards. Yes, ma'am. As for you much I'm not put all right. Alright, in date of Fred Forza. Yes. Right, yese kutendera kweli ita sei kutenderera. Asi kugadzirisa zvese takagadzirisa ende taicommunicata nawo asina dambudziko. Asi dambudziko rakazoenda kopinda pana Sarapawana. Sarapawana ndiyo anga akuya achienda kodisturb vanhu ari kuita basa handimazviona. So pakudisturba kwake manje kwaari kuita uye anofunga sekutondera takambofona tichitaura nababa rimwe zuva. Afona achitobvunza kuti bhozi ndandati nemi saka toita sei tidzira. Ndobva tafonera tete. Ndichitoti shumba ndimai wangu shumba. Ndichitoanyanya kuaremekedza shumba matitoita sei handimunozviona. Saka tadaro tataura naSekutonderai. Ndikati Sekutonderai saka ndinoda kudzika ndadzika kakawanda. Ndichisvika uku maibatsira achiti izvo aiwa munofanira kuenda naSekutonderai. Saka ipapo tichidaro taingotaurirana. Aiwa kupedza ubva azofona zvikazi mimi baba muruti mimi ana wese wafotsona wanegera kuita basa rawo sei. Ipapo isu tuziva takazviita namai aripo. Saka isusu kana kuti zvakaitwa namai tinoda kuzoarambidza sei kuti waite basa. Handimutozviona ndiwo aitotaura. Right, rimwe zuva tasvika futi nditori namai wadzimai wangu. Tasvika kumba kwava tikataura nawo tikati aioneka nguva yachaenda besa tinotochemberaka tisina chetamutsa kana isusu tiri kumabasa. Tinosvika pakuzosvika pakuti pamba tiri zvimwe tigadzire musha wacho tichiri kugona kuitira kuti kana tazotota siya uko tonodawo pekugara. Handimazviona. Saka kana kuti hazvisi kuita
madi kuti dzorera yedu mari yedu tiende kotsvaka kunhu zvisatinese tisaramba tiri kutenderera ati mazviona akatoti inini handizvigoni baba nokuti inini handiti mukuona zvakaitwa namai mai ari kuita zvinhu zvavo wadzimai wavo ava akatotara akati imimi zvemuri kuita imimi muri kutokanganisa zvinhu izvi kana zvakaitwa namai mai akashayika kandai yanga iri pfupaka munopfukirwa nazvo izvi wadzimai wavo chaiva saka zvinhu zvese izvi hapana pete handisikakomunicate asi pakazoenda kuita dambudziko akaakufurira vanavo ndi baba aizekai kusvikira tazototi isusu ino kana kuri kuti imimi aya ndiwo ari kunetsa ndakafanira sekutonderai sekutondera kubva ndoita sei kana muri kuti imimi baba ndiwo ari kuramba kuti hanzi pasaitwa basa saka todini zvikazanendo kuti mamutoda kuti modini ndikati ndakuenda koripota nyaya ndobva ndaenda uko kwadc ndobva tatoenda koripota nyaya yedu nyaya yedu yobva yatotongwa yatongwa paya ndakatanga kuti ndaisawo yangu ayobva defender ese akadai hapana asina kuuya kukoti akauya kukoti ati mazviona ndobva defender zobva taanza bva atopuwa mutombo zvikazi imimi ndi muri kudhisebha munhu pabasa pake pamunda pake saka muri kuti mudhisebhere saka musasaende pomudhisebha kana mamudhisebha munobatwa nemhosva ndozozwa gare gare zvikazi nyaya yako amamundasa zvaenda kwamundasa kuti ine imwe nyaya yekuti pamwe pacho imimi ndandatenda kuti ndakuenda kuti imimi aya zvaari kuita kumwe ari kuenda kuti kunyange petana tapuwa mutongo wacho airamba futi echidzokerera echienda kuita futi basa racho mumunda mangu macho maarambidzwa kuti musaite basa ndikumbirawo kutaura kuti kana chachiri chokwadi chekuti wana awa ndakaita nawo ziyo dzikatengeserwa munda posei mataura zvakanaka chaizvo kuti vanhu munofanira kuita ukama muchiyanana muchizotaurirana muchikumbirana sazo sei akazoinga akuenda kogadzira mapepa zvichireva kuti anga kuzvivharidzira kakusei akataura zvepepa iro ripepa refraud ndokari akaenda kuchinaro kwasabhuku akaenda koiswa mubhuku ndisabhuku tsamba iri yakanyorwa ndisabhuku ane yekutanga yekwanza kwakaita neanzari vakakwata sabhuku eshari ari kwavundo sei asina nyaya zhinji kwadzika takatombozwa fodzona wafona kuti twende ndizvozvo ndozvakataura takaenda pata makati enda ine tsamba iyi yemafrauding papers payapaya takaenda kwasabhuku kunotaura naye aibva ati mrs fortson wandifonera kuti date rachinja ramusi wa28 isusu tatoramba tiofona kuti kadai titoti 28 tauya 28 but tazobata 6 ndazoita kuti hazvinochinjwa saka wandowamisa sabufona handikaoni sabhuku kupresence yake yaida kuti ataure nemuromo wake because anewe yakanyora tsamba yakanyora akushandisa affidavit bose sabhuku aishandisa affidavit kunyorera tsamba aishandisa affidavit
Maafidavita. Takaona rumba kwakaona akatotirakiza mapepa eWhatsApp. But what I'm saying now, somebody yakanyorwa asapinda mukukuka 14 May. chibudisa yenye mtero kana tudhunye paya makabhadhira mtero yetu mbili yamina 14 May 2025. Muti wana wanoza vagadzira ukama hwakanaka ndichangapinda waite chinhu chavo chifambi kana takuenda pamutemo chavo imi mamuna chamunofanira kutaura baba Isaac maritsa munofanira makanyarira kuti because apa tikudhira neestate yemufi and estate yemufi mabeneficiary wana wafi not me. But if I'm not going to such a way, which is wrong. I'm saying, Magambo is this. And the Mukona Zavanchi, judgment is about interdict. And Magatena would quite Zawana. And maapenda kunukwatsachi kukwatsawana and was mukatoerenga panapo the application for the interdict is granted. The respondent or his agents, assignees, or anyone acting on his behalf be and hereby ordered not to continue invading, occupying, or disturb applicant's activities. You are also included. Ili takatoripota kwaruka iyo anga kupinda saa 3 ya kuno kudai makatontaura kuti makatoenda kudaro because ichi kachi kachatoenda uko makutoapinda kupi achichadzo saka as of now kusvika magadzirisa but it is just an interdict and haisi final judgment. Interdict chete inotaura kuti for now musamuvhiringidze ba siya aite chii siya aite zvaari kuita. For now, there is an order. If the CIA is already zvekuti website dzinovanoofira kuti hazvaita zvakadii zvakanaka because wese kune mawitness achi akutuda kutaurisa zviri practical. One, mai wakaitawo kuchiwani, mai akaitawo dhiri pamusha wababa asinawo baba wekani wekwake pachiwani futi wanawo wadzoka kutanga kuandamaina zvakaitwa ndimai mai wacho azodini azofa saka wanaongoro nongodongobatsirwa wasiritingovha wanoti waconfuse so that kana kunoti paketi consensus tunoitwa kana paizoga paitwawo kamwe kati kadambu kadaiso ndozvaipa nongoriki kwete zvekuti iwewe chitobva ndozvazvoita wamuti wazopedzire wane cost ye258,000 dai wakauya munomu wakagadzira zvekuti takamere tadzokawo tazvawo zvakadaiso murume akadai but tatufuka kuti dai taonawo hwane ega pane izvi tikadaita tisina cost yataurwa nhasi ye258,000 yekuti munhu ngadi but kuombesa musoro kuti munhu uti ndezvangu mitengo machenozvotidi iri flexible kuchiwanhu chete but kana taakuenda kujeneral law inenge isi flexible sezvamarotoone inini internet iri kukutaura musaende kudistable zvaari kuita ari kukontinye kuti zvaari kuita pamunda wake
asi izvozvo hazvisitopi handisi kugara pasi zvandati ndemugari chii pasi muone kuti mungawana here finding a solution to this case yekuti murambe muchiuita because kukoti handiri kunyepere court at the end of the day munopisira kana mangwanani pane pasina ndozvinoitira chii matare mangwanani chaichaiya unopisira vadii zvasiyana nematare isusu matare edu ndeyekuti titi mangwanani masikati manheru todini ngatidai isi taura tizvo I think I think peptanga tikambotaura nasekusondai ndakatongodriva nadhedi tikaenda kumba kwavo tichitaura navo because mama wangu akutopfira bipi nenyedzi munda idzi throughout sekutondera vakapiwa mari maibatsira vakapiwa mari because mota payakatengeswa ini ndiri musikana mukuru wababa avo so takataura nadhedi I think tinofanira kuita zveagriculture because I did agriculture kuchikoro and also it will benefit some of the youth more location. That's my wish. So takazosvika pakuti taitikaisa we hear from sekutondera kuti baba vari kunetsa each and every time patinoda kuti tuitise munhu panongoya macomplaints ekuti kana even vanhu vataitaisa mumunda they will complain kuti pauya anonzi kamesa ndosita nickname rababa avo yekunzi kamesa vauya kana kuti neBennett right so takazosvika pakuti ndakati aiwa no we have to go kumba kwavo kwayaigara kudanga mvura takasvika tikanoka tikapinda then takati tondera inene I know law very well but I need to ask you something how do you benefit uchitenderedza vabereki vangu ivo uri kunzi uya tidai uri kungotiza maibatsira vakatomboteerwa vakatiza vakaenda kupaka did vadriver uye akatombopiwa mari yekunzi ivo wati hauna mari kubva kudanga mvura kuti uye tiende kwasabu ndakakusiyira mari $30 you never pitched up haana kubvira aita sei auri right izvozvi zvinyaya ichinetsa ndekuti tata kutanga maprojects handiti ndo pari kutanga kuita kuti the same person kamesi anozviti kamesa ndorova neBennett right kusvika tazoti no this issue ka hatiti progress we need to go tino report we went iye anga ripo vesa this team vanga varipo and they were told vakanzi takupa judgment vakanzi simukai munhu uya kuzofana kumunetsa for any progress yaada kuita any action yamuchaita nema-agents in everything you are going to be arrested chakatishamisa ndechekuti pavakanzi vati taenda kwaruda that's the very day mamanyira akavakaita kuya kudini kuzoripota vachitiza chii nyaya yavo bhosi tata kuti aiwa kana isusu tiri kuti bhosi tata isamukomana aifana kuchera takatoenda tikatochera but apa vamwe vanonzi vamatiza ndinyakusobudisa mari iyoyo ndikati didi tirakufanira kuisa fence as soon as because tirifanira kuita maproject as soon as handiti takatotenga fence tikatenga mapo akatombobiwa mapo iwowawo abiwa mukomana akatonzi akatoribeswa aba mapofu angarimo tikaenda tikamatakura but my question is pese pataiti tikaenda vaivanga vasingaoni kuti budai mumunda medu ndo mubvunzo yekutanga but vaimirira kuti patinge tati isusu taenda taisa munhu ndo pavanonyasvika unetsa chii munhuwo saka tinoenda kupi where are we going isusu toda kuitawo progress now toenderei obudisa muromo wekuti haachagari kudanga mvura as we are talking pari zvino anotaura nyaya kuti inini ndaakuda munda uyu because ini handisina pekugara ofuchi vakatombotorawo umwe wepadzasi pedu akatoisa silab anonzi ruona vakamutorera munda wake atoisa silab netoilet wavari kuti andiriri ndewavo atoisa izvozvizvi silab yakangosara yakadaro toilet izvozvizvi hamutopindi munhu that's the same way yavada kuita kuna Mr. Fotso ndo unonzi kudyira ofuchi munhu ada kuita kuti mayouth izvozvi tatu kudaidza mayouth guys uyai vanhu vari kuti hatina mari ndoti alright iweyo ndodoti uri mendime ndokupa $10 yabatsira inini here kana chiri kubatsira vamwe vanhu
Alright, pane miti irida kutemwa temwa. Alright, uyai vanhu ngatidai ngatidai. But some of the people are vari kuuya vachidisturb that production. Nenyaya yekuti takusungisa chii nevanhu vakuma agents ndopaakumhanya kuda kuuya kuita disguise yake kuno. Ari kupedzera dare nguva. 2, haanyapi kuti hanzi baba havandivasi. Of which papa nema-call recordings. Vachitoisa nema-call backs. Vachiisa nema-messages. Saka vangagesere kuti alright, twendere number. Maibatsira sinamba. Havagesi. Ende hatigesi kuti alright, twendere anogara pakati. Hatigesi shewa mambo wangu. Saka ndoba ndiri kukumbira kuti for the meantime timboitawo mamwe projects. Tisamisa zvatinoda kuita nekuti ivo havasi kuda kutoti tiubate mota iwo. Ofe kana vari kuda ngavadzorere mari yatakatenga mota. Ngavadzore bhozi mota iyi yaenda pamushikashika yaitipa $20 a day, $20 to $25 a day. So to calculate it from 2009 up to now, how much is it per day? No, it's what that was but the issue there with as of now, you are protected by the law. Because mtemuru kuti hapana ari kudisturb hai zvamuri kuita izvo. Saka ndoti nenda yemukondiita zvamuita panzvimbo iyo. Asi, get my point. Asi ndoti kana paine anything that you can do to discuss nevanhu ava andika discussai vana Alice naNatondi kuti paite lasting solution to this saga. Hatidipa zvekutamba kuita sei because already totaura nenyaya yekuti uyu has been disadvantaged somehow. And nezvakaita akatengeswa motikari yake akabhadhara mari yakadii and things like that. And kwaari he lost time, lost income, lost everything. And let's take that into consideration. Imimi on your other part, muruti imimi aiwa isusu dambudziko redu chete ndekuti mai wedu ndiye akatikanganisira nezvakadii zvakaita. Saka ndikuti how do you correct that? Go and sit down and correct that so that uyu aendewo mberi nezvakuita sei nezvaari kuita. Uyu ari kuda pekuita sei ari kuita something vada kuita kumunda wakwake nechi yatiti aitewo zvada kudii zvaari kuita foita lasting solution yekuti murambe muita sei munotaudzana every day because makosta andiri kunyepera munoita 5 years 10 years munokuenda koti kuendera kudzoka kuchikwira nedzika rikuita sei. There are so many ways below dzekuti nyaya yeperi but at the end of the day muda kurima muda kuita sei. Saka mabenefits achii mwanda induti as of for now chimwendai muite what the law is said. Court yakataura kuti chimbomire kupinda ipo paurekera aite zvarudi zvarukuita don't disturb because the moment aunongoenda ipo ukatakura kana Paul hari kuchita kuti yatoo contempt of court. That's another case yatouya akabona ndoa ndosanokuti in as much as paine interdict iripo hazvikutadzisei kuita sei kuita sit down and talk about this issue so that mupedzise kugadzira nyaya mberi. Ndopane chii ndopane nyaya. Yes. Wari kuti izvoni takanga tagorera asi kumunda wawazopinda uyu wavari kuti wariona iwo wakaenda unopinda imomo mesi kunotora that go back on the ground, identify all the land that is available, then see how you can distribute that land amongst the two parties. And so that pasaite gakawa nezvarikudi kana rikubatsirai because nezvimachezi imunoti ndimai wedu wakakanganisa but pangoma yenyu iri pasi apa ari kutenderera kuti wana wangu vari kundodii vari kundodaro nei wana wangu vari kundidaro nei anditi pamwe ndozvototwa kwadiani mai wenyu ari kutenderera saizvoti kuti mai wenyu kuti azorore everyone ngaite sei aite zvakanaka andika murambe muri kunzwanana paarea chiendai mugare pai muona kuti hawa munokwanisa kutaurirana sei kuti fodizona konjeni zvakudii zvaari kuita imi moitawo zvamudii zvamuri kuita vanhu mugarisana zvakadii. To me that's what is important. Izvi zvese zvekuti ndatwadai kuti vadai hai vashamwari uchazoona kuti pakugadzira mafoni ka unotokusiya andi waona kuti mari yacho haisi kukwana ba because maloya izvizvi they want about $300 in an hour. Saka iwe chiimagine kuti
$300 unongogadzira mawachi mangani kuti vanhu mazuva ano kuti wachikanetsa kaunotengesa wotenga imwe $5. Saka uchashaya basa because basa diki rangu sara ndire kuita sei ndire kugadzira maskirini emawachi adamuka. Saka why waste the hard education nezvinhu zviri pachena zvaunoziva? Gadzirisai in the simplest way. Use your mouth. Yes, mazvita nekubatsira pamaita. Chikumbiro chedu chachekuti waFordson wacho wouya paground, isusu vana wambuya Mutasa toenda paground toonesana tiri pamunda pachona ipapo. Ini ndiri musikana mukuru wasara, toenda tese nawaFordson totaurirana tiripo pamunda ipapo togadzirisa zvinhu. Handizivi kuti ivo vari kuzvitambira sei. Ivo hawatadzi kudii kuzvitambira ndo waripo pamunda. Saka hawatadzi the fact yekuti ndo wari pamunda, it means there is no way yaari kukwanisa kuita sei. Imi chatakuda chekuti date and netime and because mukatoona izvi papo pane imwe family kapa yamutu ane zvaya vanaruona mutu ane zvanaruona handiti vanokwanisa kungomukota uya modi and don't create unnecessary tension and imi chimwendei mugarisana zviripo mugadzisa uyo kontinya zvauta pachi pamunda wake imi moita zvamuta mugadzisa. Ini chatikuda chiri kugarisana zvakadii zvakanaka. To me that's what is important. Yes, Mr. Fordson. Izvo zvezvo takasoberwa dara tichitaura kuti kana muri munoda kuti titaure ngatitaurezve. Munoda kungoti tidini because mundani mimi ndimi makatotitemera tichiti munobva apa muchisvika apa mozodai futi muchienda makadai. Mukada kuona apa waitaurwa wacho wakutaura wazoonako ndiina mai naiwo apa akatosvika akati fanaka imimi bhindu renyu munoenda kuti mukamasvika apa mozodzika makadai mozodzika futi makadai. Yakaita ero chiero shape munda wacho ukuti wakadai wozodzika kudai wozoita kokona nozodzika kudai. Saka awa manje awa petaisa mapo manje akunditumira message kuti waFordson ndaona maisa mapo asikwa apapo pemazoya kusaidi rekutoilet muchizodzika makadai pakamira sei. Ndikati aiwazva handiti muchiutonera here kuti tanti tione patoilet yakatoiswa iyi itori mukati futi kubva pane pandakapuwa pandakapuwa pane mugaro wacho asi handiti chiendai mochigari tonde Alice and sisters handiti endai panzvimbo mosvika mogara monyaisa kuonesana zvinhu zvine chii zvinogara forever. Chandisiri kuda handiti don't involve anyone asiri a beneficiary on your side. You are there imimi family to make the decision wana wacho and your decision is final. What you can actually do mapedza sekuti mutiri wana you can then share kana kusuma baba kuti ndio zvatazodii kana yada ready no it's okay what could chienda background chipa na ichi time and date munosangana fungo wamuti pamwe ndozosimbisa dare rino kuti yes eze mafamilies anokwanisa kunotaurira but maybe through imimi toisa kuti pressure local leadership traditional leadership is kuti wange varipo is my witnesses futi kana hivi nakutofunga kuti or one from this side ili nyangu pamuri kudzika imi kwako Wednesday mekwanisa kuti Wednesday kana muchikwanisa kutoronga mutori ikoko mumwe matotanga kusvika ipapapo pane nyaya iyi mozoita zvinhu zvese mabvara ipapo mumwe matosiya nyaya yaita